Greetings muri Zimbabwe pachivhitivhiti chenyu zimo ichitapo patinokupai nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino pane nyaya iri kutonetsa mastreets mutambo watsvuka ropa, right? Panapa pane trap yakaiswa inoda kunyatsoita kuti pabatwe munhu, right? Vakomana vaya vatsamwa but havaratidzi zviso zvavo kuti vakatsamwa, vanosekerera always because vanenge vachida kubata mbavha, vanenge vada kubata munhu akapusa, right? Panapa pane nyaya yaVP Chiwenga iri kunyanya kutenderera, right? Nyaya yakanyanya kutenderera nyaya yekuti VP Chiwenga recently 2 days ago vakanga vachinzi gudo iro kuheroes nevanhu vachisimbisa zvokuti ZANU-PF yakasara ichisheka kuti ko why chii chiri kuitika kuti uyo murume asimbiswe nevanhu zvokudaro. Murume uyu ane strategy dzakaomarara. Ndofunga maiziva kuti murume uyu anga ari general wemasoja ndobva azoita vice president. So munhu akabva nekumilitary yeZimbabwe munongovaziva kuti vanenge vari vakomana vari strong. Munhu kunzi mutungamiriri hazvirevi kuti wakapusa. Murume uyu murume mukuru, right? Pane nyaya iri kunetsa yekuti murume uyu akataura mashoko ekuti iye haana intention yekuita president emasoni ngaangorambe hake achingoita zvaari kuita, right? Ipapo uda kuti muone kuti chii chakaitirwa strategy iyoyo. Murume uyu nyaya yakaitira izvozvo nyaya yekutoti ada kutoti uyu abude pachena kuti 2030 vakutoenda pakunochinjwa kwebumbiro remutemo. Ipapo ndo varitotangira nyaya, ende nyaya hadzisi kutangira kumwe kunhu. Ipapo pangochinjwa kubumbiro remutemo yaaripo zvakachisimbisa zvekunyemperera zvayakaita izvozvo, ndopamuchanyatsoona kutoti mahwani varume ava vanonyatsoziva kubata vanhu chinyararire zvisina noise nevanhu. So muri Zimbabwe kusiyai muchinzwa chimurenga. Ndofunga ndonyanga ndaya nayo. Thank you. Munoona handisi kuziva kuti kunyarara here, kupusa here, kudzungaira here, zvichida kuroiwa. Inini handichazivi because you cannot have thousands and thousands and thousands and millions of Zimbabwe vari kudiaspora vekuti kana vakudzokera kumusha returning resident unonzi kana usina passport 300 rand. 300 rand a returning resident ari kudzokera munyika make, munyika ichipikirwa. Okay, tine maMozambicans. Handisati ndakambonzwa wani muchangani kana mundawa anodzokera Mozambique returning resident anotaura achiti kumusha kwangu ndakatorerwa 1 rand kana kuti 1 metikash kuti wakanga wakabudirei munyika usina passport saka tipe 1 metikash. They don't take anything. So South Africa iri kuuya maZimbabweni, South Africa here akasiyana ne the same South Africa iri kuingwa nevanhu vekuMozambique vachisikoshanda vachidzokera. Kubvunza mbunzo. Andu akungobvunzawo kuti kuLesotho the thousands and thousands and hundreds of thousands vanobuda munyika yeLesotho isiri pamutemo vachinoshanda muSouth Africa. The same South Africa iri kushandwa nemaZimbabwe. Upon returning back home, hakuna munhu wani wekuLesotho anobhadhariswa nehurumende yeLesotho even mari yeko inonzi malangeni even 1 rand hakuna. They don't take any cent. Tikutaurirana zvinhu zviri pachena. Then tine nhau yeEswatini kwaimbonzi Swaziland. Zvizvarwa zvako zvakawanda zvinobuda munyika medu zvisina mapassport zvichiskoshanda muSouth Africa. But there is not even one wavo akambobhadhariswa 1 rand a returning resident. But nyika dzese idzodzidzo vana Mozambique, vana Lesotho, vana Swaziland dzine hurumende, but hurumende dzeko they don't take anything. Not only that, if you look at the price of passport yekuMozambique, kuLesotho, kuSwaziland, even kumusha kwevanhu veZANU-PF kuZambia nekuMalawi, passport kumwe inoita $10 United States dollars, kumwe Zambia inoita $13. But muZimbabwe unonzi wewe bhadhara $250 United States dollars. Mari yacho haipinde muaccount yegovernment, inopinda muaccount yemwana waMnangagwa.
ndiye akapiwa contract iyoyo. Then obvudza kuti pa 250 United States dollars hurumende inowana mari, uona kuti iri kuwana 50 cents. Iyi mari yese iri kuenda muhomwe yaMnangagwa. Guys, why are we so docile, so weak, so confused, so foolish, so stupid, so adamant? Why are we so fearful? No, man. Something must be done. Ukanzwa munhu usina BP inokwera uchinzwa ndichikuudza first hand information. Kana uri murume tofanira kuti totombopinda newe mutoireti totobvisa bhurukwa. Toda kuona kuti hauna kubhadhiswa here. Because I know from heading cattle kuti mombe dzinenge dzakabhadhiswa, number 1 haigone kuberekesa tsiro. Number 2 haipaze danga. Number 3 inorimiswa ndio inoshandiswa. But bhuru rinopaza danga, rinoberekesa rudzi rwokukura. Bhuru haririmiswe mumunda, hauise joko pabhuru. Hazviiti, hamumbowirirana. Hazviiti. So maZimbabwean ava muri kungoti henyu kuZimbabwe tine varume but hapana panda kutokubudirai pachena namai. Varume vamakagara navo hapana. Hapana. Ende murume wese kuZimbabwe he deserve kutohurirwa chaiko. Kutohurirwa chaiko because hapana. Tokutokuudza ichokwadi. Ko hakuna kavarume vachona ivarume. Muda kuti titaure tichiti kudii. Kunyange wakaudzwa chokwadi BP yako haikwire isumuke. Unongoramba uri pa 0.0. Regai ndikubvunzei mimi varume kuti munhu wakatora jagi remvura ukarisa pamoto, moto unovirira, ukaona mvura iyoyo isingachinji temperature, haidziyi, haibhoila, haidii, haupedzisira washamisika kuti imvura rudzi. Mvura isingabhoire, oiri chaiyo inosvika pakubhoira, in a certain boiling point yekuti yakasvika pakati inotobhoila oiri. Ko sei varume vekwedu vasingasvike pakumuka zvekuti so wakamuudza so anogona kutoti rega nditombodzika pandimbonoita 1 black label, 1 beer, 1 zambezi rangu. Angatosarudza kutoti rega ndimboputa fodya. Angatosarudza kumona mbanje than to react to chokwadi chaari kunzwa kuti mwakomana muri kumbozvibvunza here kuti vari kukubhadharisai mari ndanani? Hurumende hamuri kuti hurumende, havasi maZimbabwean, mabwidi, mabrandaya, mabumbwe ekuZambia. Muri kunyatsozviziva but mukuramba makati vava kurara. Varume tada kutomamisana chaiko. Ndikukuudzai chokwadi. Takasamamisana zvina zvifambe munyika muya. Varume takasamamisana pachedu iyesu, I don't see us going anywhere. Ndikutokuudzai. Andiri kuoneko zvinozvi vakarembedza maromo vachiti bwai miso iwo mabumbwa nemabwidi vari kuti vakamirira kuona kuti tineitei. Zvese zvatiri kutaura vari kuzvinzwa but they are just waiting kuti toda kuona kuti vanotiita sei. Saka zvatichavaita ndizvo zvichazoita kuti vazive kumusha kwavo. Those people they will never go back home until vaona zvatinogona kuvaita. Then they will choose to go home nekuti hakuna munhu asina kumusha or to die. Ndotokuudzai chokwadi. Varume ndakuudzai chokwadi, musazoti ndaikunzvengai chiti aJudha anga asingatiudze chokwadi. Mungaite upenzi hwokutorerwa mari nenzira anyhow kuti alright watenga sola uri kubhadhariswa mari nemabwidi iwaya nemabombwa. Wachera chibhoro uri kubhadhariswa mari. Mundo wokumusha uri kubhadhariswa mari. Imi varume kai.
imimi varume imimi kaimi. Aiwa imimi varume imimi hamutombodi madhokota imi. Zvezvokuti vanhu vekuzimbabwe vada kuendeswa kumacyclist doctors. Hapana dhokota ari kutombodiwa apa varume. Hapana dhokota. Varume majekiseni enhombo here amanga makabayiwa nokupei kuneta. Murume wekuzimbabwe akaneta so. Kana mavhundukira aneta jeri so zvekuti mabrandi anokutamba yese. Kuna wana anosimudza musoro kunyange musoja. Angatirengwe pfuti akadii but musoja iyeye haana kufanana nebhuru rakachekwa rakabhadhiswa harina harizvarise. Brain dzavo vakabhadhiswa mubrain. Musoja chaiye nezvozoti amezimbabwe anoshandiswa nenyasaranda akatarira so. Nyezoona uyu ndimwase, uyu ndipiri, uyu ndibhanda. Tikutaura Julian Zimbabwean mukaranga chaiye. Mundevere chaiye full blood mundevere kumisa apa. Muzezuru kumisa apa. Musamanyika kumisa apa. Mukorekore kumisa apa. Iya. Muvenda kumisa apa. Muchangani kumisa apa muZimbabwe. Mutonga kumisa vese vanobvuma kushandiswa nemabumbwa nemabwidi. Vese hakuna wana anosimudza musoro. Not even one. Vese vanonyengerwa vakadzi, vakanumburiswa vakadzi. Iko ndezvo mabwidi iwayo akati vakadzi vavo ndavahure. Pane wane murume wamakaona achisimudza musoro. Hapana. Parliament yakazara with 3/4 mabumbwa nemabwidi. Pane one even musoja wamakanzwa achisimudza musoro kana mupurisa. There's not even one. Warumeka ukanzwa usingakwire BP kuzarirwa nechokwadi chandiri kutaura ichi. Munhu akafa ari nani panewe. Vakafa vari nani panewe. Ndikukuudza ichokwadi. Mungaite nyika yekuti madhende amapiwa nevarungu pakutsvaira matuzvi embwa nekugeza matuzvi echemberi unoswana vakakugarira vachida kukubhadharisa juti. Madhende kwete hembe nyowani. Ivo ndo vari mugovernment mabwidi. Zvinhu zvavo duty free. Motikari dzavo hadzibhadhari juti. Vanorara mumahotera mahara. Vanokwira ndege mahara. Fuel mahara. Matogeti mahara. Munodhurisirwa matogeti. Munobhadhariswa matogeti. Murodhi yavasina kugadzira. Imimi you accept it as normal. Mupurisa anofamba neboots yakaboka. Yakabvaruka nehembe imwe chete kusvika vamwe vakuita zvemadhiragi. Hakuna anosumuka. Vana baba vanonyatsoziva kuti zvikoro zvaparadzwa kusisina zvikoro morilisirwa madhiragi kuti muparara. Hakuna murume anosimudza musoro. Rather unotoona vachienda kuchechi. Mwari wekuchechi ndiye Mwari akandituma. Tombomira kuenda kuchechi, tozoenda kuchechi tabvisa zano PF. Mwari wekuchechi, Mwari wekudenga ndiye akandituma. Varumeka makanzwa ndichidedzera kuti kwakati varume wakanzwa uchisara. Uri mubumbwa. Uri mubwede. Pana patikutaurirana cash talk zvekunyarana zvinonetsa kadaitim. Ukanzwa usinganzwe BP kukwira. Munhu akafa ari nani.